Ndinofunga kuti chinodiwa naMwari kuteerera mutemo waJehovha nokufamba tsika dzakarurama dzaJehovha. Hazvinei kuti uri mukatolika kana uri Methodist. Ndinofunga tese ungatovona muMethodist ati kuti denga nyengu, mukatolika ovharirwa. Semukuru wenyika handina kereke yandoti haina kunaka, asi nechomwoyo ndiye ndichiziva yangu. Ngangondibona ndiri kumapostori, ndakapfeka zvechipostori, ndo zvinofanirwa nomukuru wenyika. Vana vose ndevako, makereke ose ndeako. Mumwoyo ndo munozongoziva kuti chaiyo chaiyo ndeipi. Saka ndabva ndati ndouya nemunin'ina wangu muRoma, chiwenga muRoma. VaRoma vakafuma zvokuti heki. Saka ndauya najaya mufumi. Kazhinji ndiye ndakakokwa kumwe, kumwe ndopfekedzwa magauni ka. Ndichimbourira kuti hama dzangu, kana zvaigona zvaigona, hurumende aisa mutemo wokuti anowanikwa asina kereke ngaende kujeri.